Madekwanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai paAfrica and Beyond Television Network patiri kutarisa zvizhinji zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Makorokoto makuru kupfambi dzemuZimbabwe arangarirwa uye zvimwe chete vatengesi vedoro varangarirwa. Timu yaEmerson Dambudzo Mnangagwa yakabva kutambira bonus yotaura iyo pachena vakuchida kushandisa mari yavakawana mazigi papfambi pamwe chete nehwawa, something which is humiliating, a sign that indeed they are getting peanuts. There is no reasonable person getting a reasonable salary who will talk about pfambi, doro, nemogo. There is nothing like that. When you always get money which is real money, you always use it wisely, but kana ukange wawanawo mari waita yekujuma yekuti hautogoniwo kuzvitengera doro, it's something else. So you need to take a look onto the video and understand kuti vari kumboti chiko vakomana ava vekugondo ava. These are people who are being used to beat people, to silence people, yet vari kuita doro rekupopera. Ndura kuti bonus yangu ni mahuri asandambotambira mari yakawandisa kudai yakawandisa ndikwanise iyo zigirese ndira kupedzera kuhure doro. So it's quite unfortunate kuti ndozvakaita timu yacho, but ndozvazviri kana uchirarama muchinyika chakadai so. And hapana. The major question is, what are the implications of this? What does it mean? What will the police do to deal with this issue? Are they going to institute disciplinary action on this young man? Probably there is need for them to institute disciplinary action. Terrorize tolese iskwana vanomwire doro vari pabasa. And zvikanzi na family guys zvikanzi type inonakirwa nekukwatisa vanhu iko kumba uchikwata nyeve. Yes. So this is what is happening at this point in time, and it seems as if they are very happy. For the first time, they've been given something. He clearly admitted that asatambotambira mari yakadai. Zvichireva kuti since he got into office, into this post, kungoroveswa vanhu mahara chete and nothing of benefit. So it is what it is. We'll continue to watch and see what the police is going to do in terms of